Saka isusu tiri kuti Abasha system inoda kumbunyikidza vanhu. System yeZANU-PF Abasha. Kaitiro ikako. Kekuti isusu tiri kuitwa kubayiwa isu tiri ana Sakunadza. Tiri kuita karambiro pasystem yekuti tinoitwa mitaranganya mbudzi dzengozi. Moziya mbudzi dziye dzinorasirirwa. Dzinonzi hadzisi dzepano ngadziende kumakomo. Izvozvo ramba. Nyika yeZimbabwe munyika yavakarwira tiri kuramba muitiro iwowo. Saka isu kunana baba nana mai vedu tiri kuti tinemi uyezve ticharamba tinemi pachirongwa ichi. Kudai kuti tivake nyika tiri pamwechete. Tiri kuti handei kumaruzevha. Tinoziva kuti imimi mune bhezi rakasimba kumaruzevha. Tibatsirei tiende ikoko tinoparidza message yeshanduko. Yekuti Zimbabwe ngaisunungurwe. Message yekuti Zimbabwe ngaisiwe naFaro. Faro ngaasunungure wana. Mugabe ngaasunungure wana. Isusu tiri kuramba kutora Mugabe samambo saMwari. Asi Mwari wekuti anganzi haangaopozwe nemumwe munhu. Isusu tiri kuti Abasha uchanyirira Abasha. Abasha operation Abasha. But liberators edu ngavaitwe set free. Oi makomreza oi.